Mangwanani ano ndiri kusangana nenhau yandiri kuuya ndakakubatirai yandiri kuona yeuyo murume anoitwa Job Skala, Job Wiwa Skala. Pane posta ranga ratenderedzwa nevanhu pamasocial media akasiyana siyana. Pari kunzi leading from the front, pari kunzi demonstration inenge ichiitwa yevanhu, panga pakabudiswa mafaces evanhu vakasiyana siyana. rahopiwo ching'ono face yanga iripo, Gift Ziba Ostalos, Nelson Chamisa, Fadzai Mahere naiye Job Skala. So abva ategwa on Twitter achinzi chatsva, how true is this, pachibvunzwa kuti hopiwo ching'ono, Nelson Chamisa, Job Skala, Advocate Mahere naComrade Ostalos. Pari kunzi ndo vanhu vari kubudiswa, vanga vakaiswa mufananidzo yavo pamberi vachibvunzwa kuti zvakamira sei, munoionawo sei nyaya iri kutaurwa iyi. Asi inini ndine zvakawanda zvandakafunga pandakatoona this poster rakatonyorwa on 16 August demonstration munhu wese muroad. Asi hapana mamwe madetails aripo paposter kana kuti flyer iroro, nekudawo kwenyaya dzimwe dziri kuzoitika muZimbabwe iko zvinezvi. Ndo nyaya dzandiri kuona dzinova dzazokonzeresa kuti Job Skala panapa abude achipindura zvinhu zvine hasha. Ari kubuda ari kutaura kuti I'm not happy to be tagged in this post. I completely have nothing to do with this, and a closer analysis of this poster demonstrates that it is the creation of Farakash to give it credence and eminence. By posting it confuses some of us about the motive. Please pull down this tweet. It's dangerous and based on lies created by Farakash. Farakash are the only ones running with it in town. Ndo nyaya iri kuitika, because this poster iri kutenderedzwa kwese kwese sekutaura kanambozviita nevanhu vanozviti Farakash vanowanika pamasocial media. Ende ukatarisa munhu akatraya kudesigna poster iri, tiri kuonawo zvekare kuti idofo, kana kuti tikati dofo rekupedzisira. Hatisati takamboona zvinhu zvakadhakwa dhakwa kudaro. Ndo zvinhu zviri kuzopindurwa navaJob Skala panapo kuti please bvisai chipost ichocho. Chinhu chandaongorora ndechekuti this man ari kutyawo kuti dzimwe dzichida vamwe vese vari kungosungwa, kungonzi mafaces aya ndo vanhu vekuti vanenge vari targeted ko. Zvinhu zvasara kuti vanogona kungonzi anytime vasungwa, nekuti vanhu vese vari kungonzi vari kusungwa munyika. So avava panyaya yezvinhu zvese zviri kuitika izvi vanga vakanyarara. And the funny thing yaratidza kuti ndecheri rudofo paiswa Hopiwo Ching'ono paposter. Hopiwo Ching'ono is just a journalist. Hapana kana need yekuti alead the demonstration. Anenge achilida chinhu chaangatoita iko kuenda achinotora nyaya dzine dzichiitika news ozobuditsa kwaanokwanisa kudzibudisa achiendesa kumaplatforms ake oro kwaanosimbodzi nyaya dzake zvotoenda zvakadaro. Ndo zvimwe zvendaona. But Job Skala ari kutya kusungirwa mahara. Ndo nyaya yendaona hombe iripo pamhinduro dzake dzese dzaapa. Ari kutya kutorerwa mahara, like murume uyu munongoziva zvakaitika, akasangana nekutambudzwa kwakawanda achingosungwa, ndobva azobudiswa akunzi alright mhosva yake haana. So ndo zvimwe zvinhu zvekuti anenge achitraya kana kuti kuedza kuavoida, nekuda kutaura kuti aiwa hatidi kuconfuse vamwe vanhu kana kuti vanhu vanotera vanhu vakaita sana Job Skala kuti vazofunga kuti pamwe zvichida kuchange kune ratidziro dzinenge dzichiitika. Ende ukatarisa masungirwo ari kuitwa vanhu futi muZimbabwe vanenge vachiita mademonstrations, ndo the way yavari kungosungwa, kungoonekwa face yako kunge wakafitwa nedemonstration vakutoya vachitokutora. Ende avava zvabva zvaratidza kuti ndo vanhu vekuti vanenge vari targeted, vari kutsvagirwa kanyaya kaposter ikakaka. Unoona kuti wanzi takakuonai muri paflyer makutoya muchitorwa muchitosungwa. Ndo zvimwe zvinhu zvaanga achiramba achiti izvi handina chekuita nazvo, bvisai this poster iroro, nekuti riri kufambiswa neVarakash. Ndo vari kumhanya naro mudhorobha kana kuti patown vachiratidza vanhu kuti kuchange kune demonstration musi wa16. Ivo ana Job Skala vane yavo yavakambenge vakataura vachiti kusunga kwamaita Jacob Ngarevume hatisi kumira kuzoratidza marights edu.
nekuti makambosunga jacob ngaribvume tichatoita zvinhu zvatanga takaronga kureva kuti zvimwe zvezvinhu zvekuti anenge achingotaura zimbabwe mune mutemo unobvumidza vanhu freedom of speech ende zvakare nemarights ekuratidzira demonstration, but this time ndo zvinhu zvaari kubuda Job Scaler ari kurambana nazvo zvekutaura kuti inini ndonzi leading from the front pachiposta chakagadzirwa nevaragashi kana kuti nevanhu vasiri kuziva zvavari kuita. Hanzi vari kutraya, pane zvavari kuda kuzviitira, agenda yavari kuzviitisa yekuti vari kufambisa posta irori nekuti regime iri papanic mode. Ndo nyaya yandaona akutraya kuavoida kuti anytime vanogona kungoya vakangomutora, saka abva arambirana nazvo akati andinei nazvo. So muri Zimbabwe ndo posta racho iro ramuri kuona iro rapero just in case unogona kungasangana naro ikoko riri kufambiswa nyaya pari kunzi kune nyeba, ndezvekunyeba hakuna demonstration yakadaro. Ndo nyaya yatiri kutambira panapa yatakakubatira pachannel penyu.